Pana wewe kuti pana papache shumba. Pane mudzima ari kupenga. Ane pamuviri. Yakataurwa nakana akanengwe. Kose varwere pfungwa chita mimba pa church benyu. Pane nani? Muna ane achirwara nepfungwa kuzita mimba sei? Ari kupenga achita mimba pa church. Hai papa anifazizwa. Iyo tanta kutodani. Akanengo vauye vanongedzere mudzima iyo. Papi panapa kuti uyu ndiye mukadzi uya nemimba uyu. Asi chikumbiro ndechekuti mambo makope ndimambo wedu. Chikumbiro chatinacho. Vati vasunga innocent nekuti mupari wemusha. Ngavasungwe. Amen. Nechechi nyenye dzinomweda kuvhariswa. Kana vasungwa innocent. Nesu tose tasungwa. Nekuda kwezvakataurwa naakanengo. Iwo vavo varipo vachiti vanhu vaivaye. Kana uchida news dziri up to date, wangu pahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumaru TV. Mana ese muZimbabwe pahasha. Pahasha TV. Nyaya sezvadziri. Shoko rangu rokutanga harisiri kuti ndainamata navo. Ndinotonamata navo. Ndinotonamata navo baba Aikit Maudzwa. Kumusha kwavo kuri kuchiweshe. Baba vakauya makore kare kare akawandisa. Handichagona kunyatsorangarira asi imwe nguva mabhuku gore ravakatendeuka zvinozivikanwa. Ndanamata navo chakatanga kuprofitwa. Ndokubva vagamuchira tsananguro dziya ndobva vatendoka ndokunamata. Mweya mutsvene ndobva wazonditaurira kuti murume uyu akakodzera kuti umupe chigaro chokuti azova mudare anogamuchira mazwi emweya. Asi ahagadzwe kuva mudare kana asina kuprofitwa upenyu hwake zvauri nerudzi rwake. Zvadaro ndakavataurira kuti baba Ekedi kumusha kwenyu kunoda kuenda unoitwa munamato. Zvechokwadi takasumuka tiripe vana vesangano kuwadzana ndobva taenda kumusha kwavo kuchiweshe. Tasvika tanamata mumusha mavo verudziro kwavo vakaungana. Mweya mutsvene waMwari ndobva wandiprofitisa nyaya uchitsanangura nyaya dziri mumusha mavo. Mweya mutsvene waMwari wakandiudza kuti mumusha mune ngozi. Ngozi yakaparwa kumapuraza asi ichiri nguva yehondo. Imba iyi nemukomana azoparara anga achirasika njerei. Imba iyoyo yapera, vanhu vari kupera. Ndomune imba makaparwa mhosva iyi. Mweya mutsvene uchiburitsa nyaya iyi. Asi haisiri ngozi iyoyi chete munyaya dzandakaona mumusha mundaenda mumusha. Makore apindana vanhu vaya vanogona kubata kuti vagadzire nyaya iya. Tazogara pasi ndokubva tanamata zvekare. Kune matambudziko aipinda mumuri asi chimwe chinhu pamubvunzo wamabvunza. Baba Aikedi vasati vanamata vaibikirwa doro rokupembedzwa hushavi. Pane musiyano uripo pakati peshave nemudzimu werudzi rwavo. Pakushanda kwavaiita basa ravo nderekuvaka. Ndibhiridha anovaka. Ndaenda mumusha muyemuye ndokubva ndagara navo pasi ndokuvataurira kuti imimi zvamabvuma kuti makuda kunamata. Izvi zvamaibikirwa doro rokupembedzwa hushavi zvapera. Makasununguka here kuti pazvinhu izvi tizviparadze. Yaiva ndiro yemuti nebakatwa nejira rereso. Panga pasina chinhu chemudzimu apa. Zvemudzimu womusha mavo waimbopotera unonzi Maudzwa neumwe hamheno anzi Eria here. Zvimwewe hazvina zvakanga zvisipo apa. Ndini ndakatora zvinhu izvozvo. Nokuti ndozvandaioneswa nemweya mutsvene waMwari.
Iyi nyaya yekuzonokunzi kuromba iyi inini handina kuiona. Handina kuipiwa nemweya mutsvene waMwari. Asi chandakaudzwa ndechekuti zvanzi chenura ekedhi nyaya iyi aigadzire ichenurwe. Iye ndiye aipembererwa ushavi. Kana chinonzi ushavi zvakutaura kuti munhu atungamirirwe awane mabasa awane pfuma zviunze upenyu hwakanaka mumusha. Saka papfuma yake paizofanira kuti pazvinhu zvaashanda azowana zvinhu zvaanotenga zvinoenda kunochenura mhosva dziri mumusha. Ndozvandakaudzwa nemweya mutsvene. Ndokubva ndavataurira. Vakanga vakagara mumusha nemadzitete avo nehanzvadzi dzavo nevamwana baba vakoma vavo. Vana vari kubvunza kuti machira emidzimu yamakatora muri mega yari kupi? Nepini yasabhuku. Ndomotakama machira baba pamusoro. Alright. Pamachira avari kutaura baba vanga vachiripo. Takasvika mumusha. Vanhu vakaunganidzwa mumusha. Vakanzi izvo nemweya waMwari. Vane machira emashavi vakaparara kuti ari kubashure. Machira iwayo ngave tisi. Machira ava hachakwanisa kuti shavi iroro kana raimbosinza riri pana nhingi kana raakuenda shava rina rudzi nemi. Saka tipei machira iwayo tinaazorodza. Saka machira angasi machira amaodzwa. Amaodzwa akanzi ngaasare. Airi jakanzi ngaasare. Akatorwa ndemashavi. Makaazorodza muchisa pai. Akaiswa mumvura. Nani? Nomuprofiti. Kupi kwayakaisirwa? Kurwizi rupi? Takaenda nako kuHarare kupi. Rwizi rupi? Manyame. Muna Manyame. Takaita dariro masikati kwakachena. Nyaya iyi ndobva yapera, ndobva tatakura zvinhu zviya, ndobva zvaenda, ndobva taita munama, ndobva zvaparadzwa nemweya. Tagara tanamata. Mweya mutsvene wakandionesa matambudziko akanga ariko kuvana vavo. Muri yavo tonamata nayo. Vana vavo vasikana zvokuroorwa zvainetsa. Kana vakomana zvaitonetsa nekuda kwemhosva nemhepo dziye dziri mumusha. Ivo vaitosairirwawo pamwamheno kana kuti ivo vaitoti ndiri kusairirwawo mhepo. Ndobva mweya mutsvene wavaudza minamato inochenura mhepo dziya nemhosva dziya. Mweya wakatanga wapamukana kuti dzokerai munobatana nevamwe verudzi rwenyu. Nyaya idzi dzigadzirwe dzipere. Kana vaitaura kurudzi rwavo. Asi mweya waita hatigoni kuita munamato kana vamwe vasina musina kuvazivisa. Kuzodzamara mweya wazoti. Vamwe venyu zvavasiri kupinda pamazwa aya eurongwa wezvakataurwa nemweya mutsvene waMwari. Imi michitsvagai pfuma tiende parushanga. Muchenurwe kuti vana venyu vakomana varoore, vana vasikana varoorwe. Ndokuroorwa kwevana vababa aikiti. Kwavari kuita. Kana kuti kwavakaita. Nekushanda kwavari kuita vana vavo. Vachiendesa vana vavo kuzvikoro vakaenda. Vana vavo kuzvikoro. Vamwe vane madhigiri avo. Mweya mutsvene uchivatungamirirawo vari mumabasa vanhu vari kuroorwa. Tobva tati Mwari kudzwai. Jehovha makatidayira. Tagara tagara. Izwi remweya mutsvene rakauya rakanditaurira rakati. Iwe Rodbero, one nyaya iri mumusha maekedhi. Verudzi rwake vari kumugara dare. Nyaya iyeye yatakakuudza kuti ngaawane zvinhu zvaanobvisa zvinoenda parushanga. Nokuda kwekuti mhosva dziri musha maodza wanda havachagona kudzichenura. Zvinhu zviende kunochenurwa kuna Mwari. Musha waekedhi nerudzi rwake vagare zvakanaka. Ndavataurira shoko iroro. Ndakati endai munogara pasi nemhuri yenyu nevamwe verudzi rwenyu. Musagarire parusvingo. Ndozvakaitika izvozvo. Endai munobvisa vanhu. Vaenda kurudzi rwavo. Hatizivi mukutaurirana kwavaita nehama dzavo. Mweya mutsvene ndobva wanditaura kuti ekedhi pamberi apapo hama dzako dziri kugara dare. Dziri kukurangana. Mweya wemunhu akapondwa mumusha menyu ekedhi verudzi rwekwako iwewe vari kukumukira vari kutorangana kutaura kwandiri kuita. Saka vachakurwisa. Vachakuponda. Iwewe wapiwa mukana naMwari wekuti ushande uende unochenura mhosva idzi.
Vadare vandinonamata nawo kuwadzana vanozviziva. Ndakagaragara muya mutsveno wakanditaurira nyaya yavo ndaiudza vadare kuti uchidzai mumwe wenyu kuti nyaya yemushamaka haina kuita zvakanaka asi verudzire kwake vari kumurangana. Kwakasvika rimwe gore aekedhi vachishedzerwa kuti kumusha vaende kunogadzwa kusabhuku. Muya mutsveno wakanditaurira kuti ndozvida kuitika pamberi paekedhi ndakavaudza vamwe vadare ndakati zvanzi nemuya mutsveno waMwari ekedhi achashedzwa kumusha kuti anoitwa sabhuku asi ekedhi usabhuku iwoyo urambe. Iwewe tiri kukugadza kuti uve mudare wekumasowe usabhuku nenyaya nemhosva dziri mumusha menyu dzakawanda. Usabhuku iwe wakazopiwa vamwe. Aikedhi vakateerera mazwi ei zvakanga zvataurwa nemuya mutsveno. Ndokubva tagara chinzwai munzwe zvinoita muya mutsveno waMwari. Mazuva akapfuura aya kuzosvika kuti nyaya iitike sezvayaita izvi. Ndine chivimbo chokuti panga patova nemavhiki aya mashanu. Aikedhi vasiri kunamata pamasowe kuwadzana patinonamata. Ndaona hama dzavo vakagara sokugara kwataita panapa nevanhu vese vauyapo. Aikedhi vakagadzikwa pakati. Vanhu vakanga vaine matombo vamwe vaine tsvimbo vaine miti nemapanga vakasumuka vakatanga kutema aikedhi. Ndakaona aikedhi mufananidzo wenyama yavo vatemwa vakuyerera ropa. Ndobva ndamutswa nemuya mutsveno waMwari zvakanzi uri kuona zvandakuonesa izvi udza aikedhi kuti atarisana nerufu. Asi zviri kubva muhama dzake iye kumba kwakanga tadzi kuzviziva asi mune shoko riri kufamba muhama dzake vachipomera mhosva iye kuti akaromba. Ndakati ko iye akarombawo here? Muya mutsveno waMwari wakanditi ndakakuudza kare kuti ekedhi ngagadzi nyaya dziri mumusha make kwete kuti iye akaromba. Asi kana zvinoita mhepo dzerudzi mumusha kana dzichipa munhu ushavi hazvipiwe vanhu vaviri kana vatatu zvinoenda pamunhu mumwe chete kuti nyaya dziri mumusha dzizogadzirisika kubva pamunhu mumwe chete iye. Ndobva ndabvunza kuti saka ndoita sei zvakanzi udza ekedhi afambe kumasanganano kwana kuita mana. Nzvimbo yechishanu kwozova kucheshumba. Ndine urombo kuti handina kuzokwanisa kuuya nhasi nevamwe vadare vakafamba naekedhi kuzosvika mazuva aitika nyaya iyi tichizouya pamusangano wemweya panapa. Aekedhi vanga vatova nemasvondo mashanu vasisanamate kumasowe. Vakabva kumasowe kuwadzana vakatanga kwenonamata kusangano riri kunotoni. Vakabva kunotoni vakaenda kunonamata kudombo shava. Vakabva kudombo shava vakaenda kunonamata kumazowe. Vakabva kumazowe vakaenda kunonamata kwaseke. Vhiki rechishanu vachinditaurira kuti tafamba nzvimbo dzinokwana kuita ina. Muya mutsveno ndobva ndati chiendai munonamata pacheshumba munotaurira baba Innocent kuti ndakamiswa kunamata pasandaria kumasowe. Tatenderera nzvimbo dzinokwana kuita ina. Dare rekumusha kwangu rere ngatichiendai munamato eunoitwa nekuti kwaonekwa hama dzangu dzandiuraya. Ndokubva vauya pano nevamwe vadare pano pacheshumba. Ndoimba vakauya vakakutaurira shoko racho. Ndokubva mweya kwaMuri wavapindura uchivayeuchidza zvakataurwa kumashure kuti zvinoda kuitwa. Ndokubva ndatopiwa mugano nemweya mutsveno ndobva wanditi mumwedzi yechando waJune naJulai wakuona mwedzi yechando iyi yapfuura ekedhi ari mupenyu asina kupondwa nehama dzake ekedhi achararama. Asi hama dzake nemhepo idzodzo dzapinda mupfungwa dzavo nemweya yavo kwemakore zvatara mugano kuti nguva yechando haisi kuzono kupfuura ekedhi tinomudambura chete. Zvino ndakazongonzwa yanyaya kuti ndozvaitika. Muri aekedhi kumashure uko ndakambovatsanangura ndakati mumusha menyu mune muzukuru. Kumusha kwaekedhi ndakaenda kamwe chete baba. Ndakaenda kamwe chete gore rero ndakaenda kunoita dare remusha mavo. Ndakanzi nemweya womutsveno waMwari ndichazodzokeramo kana vagadziridza tsananguro. Asi makore akapfuura ndakavatsanangura ndakati baba aekedhi zvanzi nemweya womutsveno waMwari mumusha menyu mune muzukuru haazive rudzi rwake asi achakuparirai mhosva. Ndiye muzukuru wamuri kutaura kuti ari kupoterwa. Ndiye ari kupoterwa nemhepo isiri yemusha make. Isiri yemusha make. Ari kupoterwa nemunhu abva kunofa. Ende weri ari yamusindikira. Ko iye adi ambopoterwa nemhepo inomunongedzera kuti amai vake havana kumudza kurudzi rwake. Amen. Azive rudzi rwake. Amen. Zvisinei nhema dzikatungamira dzinokasira kufamba.
Asi zvandiri kutaura izvi ndinonamata naye kiti ndozvakaitika. Ndozva ndaiprofitiswa nemweya musene waMwari. Ndichivaudza ndakati kumusha kwenyu handisi kuzodzokera kana musati maunganidza zvinhu zvitsananguro zviri kutaurwa nemweya zvinochenura rudzirwenyu. Handingambonzi ndikupe chigaro chekuti iwe wamudare ndifambe newe iwewe uine zvakakusvibisa zverudzi rwako. Kana kuti iwe baba iwe ndifambe newe kana kuti iva musondo zvinoturikira mweya unotanga wachenurwa. Ndizo nyaya dziri mumusha mababa aikiti. Zvekuromba kwawe nini kuri kutaurwa kwandina kukuona handidi kupupurira nhema pamberi paMwari. Chandakaoneswa nemweya waMwari inyaya yedoro ravaibikirwa rekupembedzwa ushavi pachiwana mabasa. Zvakanzi nemweya musene waMwari aiwa izvi zvechivanhu zvakwana taakuchiita munamato muchitungamirirwa nengirozi. Saka zvinoitika nyaya idzi tinosangana nadzo mumarudzi evanhu vakawanda. Kuti vamwe imwe imba mumwe munhu akatanga zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka vamwe vanotanga kungofunga kuti akaromba. Nezuro zuva izvo rekuti kudiko nezuro dheti chiko raiva dheti chiko musi wechi 18 nezuro ndaitaura nevana vaaikiti vakauya kumasowe ndakataura navo ndakati baba venyu vaikuudza here zvinhu izvi baba venyu muri kuziziva here kuti mazuva masvondo apfuura aya vakanga vari parwendo rokufamba munzvimbo dzakasiyana siyana masangano akasiyana ndaona rufu pamberi pazvakanzi vakatitaurira takati kunyaya dzese dzaitaurwa makore akapfuura mweya uchitaura zvakanzi tanga tiri mugadziriro tanga takavarayirwa tichiti zvichazoitwa gore rinori nekuti kumusha zvechokwadi mombe dzavako ndodzatorwa akadzapera nana kanengo dzatopera mombe saka ndakati maka imimi imba yenyu vakasara vainyenyeredzwa nemazwi nyaya yakarongwa yaane makore vachirangana vanhu dzimba dzese vachirangana rangana dzimba dzavo asi ivo ndivo vakanga vasingazive zvairanganwa nevamwe mumusha ndozvakaitika saka ndomazivira andinoita nyaya baba ikedhi ndichinamata navo nanhasi ndotonamata navo nemweya mutsvene waMwari zvawakandipa kutotanga kutonamatira kuwadzana nevana vavo kuti tisvike patiri zuva ranhasi zvinhu zvandakatoriswa nemweya musi nemushavo zvaiva zveushavi kwete zvetsvimbo dzemidzimu yavo kana zvemachire emidzimu yavo yemumusha mavo zvanga zvisipo pamba pavo zvanga zviri pamba pavo zvavaiitirwa ivo ndozvandakatoriswa nemweya musi nemwari ndokuvapfekedza magemenzi kuti chinamata aita akunamata asi chigadziridzai izvo mhosva dziri mumusha rudzi rufambe mune zvakanaka maita zvakanaka zvinhu zvandakatoreswa nemweya musi nemwari regedzai ndidzokurure handina kutoreswa zvinhu zvemidzimu yemumusha mavo zvanga zvisipo pamba pavo zvinhu zvandakatoreswa nemweya mutsvene waMwari zvinhu zvavaishandisirwa ivo pakubikirwa doro nerudzi rwavo kwete chezvavo vachizviitira kwete nerudzi rwavo zvekupembedza ushavi mhepo inonzi mushavi haina rudzi nemunhu saka ndizvo zvinhu zvandakabvisiswa nemweya mutsvene waMwari izvozvozvo ndakatora ndakati ndipei machira aya nendiro iri apei takaenda nazvo takazono kuzvipisa takadota racho takaendesa mumvura kwete zvemidzimu yemusha mavo hapana chinhu chemudzimu wemusha mavo chandakatora hakuna kana tsvimbo kana jira kana nheko yefoja kana ndiro hakuna takatora zvavaishandisa ivo zveushavi hwavo ndozvatakatora takaparadza izvozvo izvi zvemachira nemidzimu izvozvo pamwe hamene kumusha kwavo mazivanirano avanoita ikoko asi ivo ndichitaura navo zvakanga zvisipo pamba pavo handizoziva ivo mumusha mavo mukutaurirana kana mukupana mhosva dzavo akasi kekutanga kekutoti vanhu sekuwanda kwatakatoita panapa vamwe vanotouya iri mhuri vachitopana mhosva zvinorombo rakanaka rakaita mweya mutsvene waMwari rakasiyana nen'anga manje n'anga ndiyo yaunoudza zvekuita mweya mutsvene waMwari unoti garai pasi sezvamakaita mweya mutsvene waMwari wouya woprofita kana kuti wokupai tsananguro kuti nyaya yamafambira pano ndeinoti neinoti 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 dambudziko riripo pakati penyu ndeiri neiri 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 baba imi mumusha muno zvinhu zvakadai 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 mweya mutsvene waMwari vasati vanongedzana kana kukuvadzana ndinorangarira aikedhi vachiva vachinditi muzukuru wamamuchitaura kuti akapoterwa nemhepe akatovarova vakatorerwa mari izvo vakandiudza ivo pachezvavo vachitaura pashoko ramabvunza shoko randinotaura nderekuti
zvakakosha kana paine chinhu chanetsa mumusha zvakakosha kufamba vanhu vari mhuri asi musafambe nzvimbo imwe chete makasvika kunonamata alotibhe vari kuwadzana zvamunenge matsanangurirwa kugutsikana kana kusagutsikana endai nzvimbo yechipiri kana maende nzvimbo yechipiri moteereresa zvichataurwa ikoko zvichafanana here nekwamabva kana kuti zvichasiyana endai nzvimbo yechitatu kana yechina munopedzisira maona mazwa akabatana mobudisa chinhu chimwe chete ipapo panobuda nzira yekuti munozvigadzirisa sei kwete kuti tongonanga pamunhu mumwe chete inini handishandi ndichidaro ndokusaka ndapamuenzaniso kuti mazuva akapfuura kudzamara izvezvizvi ndinine makore ndichinamata naayekete asi ndakavati chimbofambai kune mamwe masangano akasiyana siyana pasina kwandakuudzai kuti endai kwakati sokunge ndataurirana nemunhu uye endai kumasangano akasiyana siyana kuti munogamuchira munonzwa nezvamuchaporoti zvandakaoneswa namwa nezvandiri kuonesa kuti munguva yechando iyi munogona kutadza kuibuda mapondwa nehama dzenyu asi hamuna mhosva muchatambudzika ndakavaudza nyaya iyoyo saka vanhu zvakakosha kuti kana vaine nyaya mumusha mavo ngavafambe nzvimbo dzakasiyana siyana kwavanoenda sezvisungo zvinenge zviri mumhuri vamwe vanoda kuenda kumasvikiro vamwe vanoda kuenda kuvaprofiti ngavafambe asi vanhu vari papi vari pamwe chete ikokowo ndiko kunobuda chokwadi chokuti pane dambudziko ndepapi kana vanzwa pane dambudziko ngavagadzirise vakasapagadzirisa vanopera seipapa pasemuenzaniso nezvizvi zviri kuitika izvi dzimwe nyaya dziri kuparika pamusoro pedzimwe murudzi rwekwavo mukomangwana zvekare kwakazotanga mumwe futi kurasika njikere nekuti yaanyaya kei iyi nyaya ipa yakatanga kurasa vanhu njikere ayekedhwa anga chiri mwana mudiki saka ndochikumbiro chandinacho kunyika yeZimbabwe nepasi rose mumhuri mumarudzi makaitika nyaya dzakasiyana siyana asi vanhu ngavafambe vachitsvaga kuti pane dambudziko ndepapi uyezve panogadziriswa sei asi ngavasafambe panzvimbo imwe chete ngavaende kunzvimbo dzakasiyana siyana mataurai aekedhi sezvandataura kuti muvaki ndicontractor vachinditaurira nyaya iyoyo ivo aekedhi paitika rufu iri vakaenda mutauni ndomataurira vakaita kwandiri ndokubva vatora mari kubank yavaida kuenda kunobhadhara vashandi ndopakauya shoko rerufu ndokubva ravamanikidza kuti chiregedzai tichiendesa mutumbi kumusha yakanga isiri tombori $300 chete mukutaura kwavakaita yanga iri 450 yanga iri $450 mari yanga irumu yavakanga vatora kubhengi mari iye yavakanga vatora kubhengi iri yekutoenda kunobhadhara vashandi uyu muzukuru akaiona vakubhadhara mutogeti zvazvimwewo izvo ndonyaya yakazenge yakutaurwa kuti hanzi ropa ratengeswa $300 ndonyaya ndakazonzwa ivo ndo vainditaurira ndakati ko zvafamba seimi mari yacho maiwana kuti zvakanzi mari yangu yekubasa yandanga ndichifanira kuti ndiende kunobhadhara vashandi ndo mari yandakanga nditori nayo muhomwe ende anga asiri ma$20 sekutaura kwanga kuchiita uye anga achiita akapoterwa ndovana kuti zvakanakai endai munoita zverufu zvipfuure asi makanonoka pakutaura kwakaita mweya musheni wamwari vanhu ava vane hondo nemi nekuti vakanga vatorohwa akuna mwari hakuna zvakadaro kuti kana zvatongokukurira wanonoka zvatongofa zvakadaro tose tiri vanhu katiri panyika pamwe tinokundika pamwe tinononoka zvikonzero nezvinopinda zvakawanda
tsananguro dzinongodzoka pokuti ngava gadzirise zvakataurwa nemuya mutsvene waMwari kuti mumusha musarambe muine matambudziko iwayo. Ngava gadzirise zvinhu zvakataurwa nemuya mutsvene waMwari. Imwe chete. Ivarwe. Ya. Nyaya kada.